Ko munonzani? Oh, zita rangu ndoitwa Brito aka Mukikwi. Munoreveka muchiti Mukikwi? No, ndinakakikwa naJamaster pastage. Okay, ko chii chakaitika? Oh, zvakaitika mukoma wangu ndiro ndakaswera njiro mhamba netimu rangu. Saka manhero acho zvikanzi kune show yaJamaster ndobva taenda netimu. Saka ndakazongotoona kunzwawo saundi dzakufaya ndobva ndajambira pastage ndichitorova madance moves angu ayaya. Ndakazongonzwa bhutsu yandirova nepanapa. Ndakaflya mukoma. Pakuflya handina kuita problem yakazoitika pakundolenda ndo pandakakwara chigumwe neshoulder. Okay. Ko pane shoko ramungada kana yambiro yamungada kupa kuruzhinji kweZimbabwe? Hai, ndatongosimbisa mageto youth kuti kukikwa kunobhadhara. Ndo patinoshandisa tsumo iyaya yekuti kukadatya huri yambuzi. Nokuti izvezvi takatobva kuCresta Hotel ndasati ndakambopinda mukoma wangu kubva zvandakazvarwa. Ndakatopinda muhotel naJamaster akauya akanditora. Plus akatonipawo mari akanditengera hembe nekutonipromisa kuti anoda kundipa basa. Saka haizvozvo zvoga mukoma ndatongozvitendawo. Because ndatova zvandiri nokuda kwokungokikwa chete. Plus ndamanyingosimbisa mageto youth ndichingotiwo ndatovawo celebrity. Kana vada kundifollowa paYouTube Brito aka Mukikwi paInstagram nepaFacebook. Tunoita zvokukikwa kumastage, tunoenda kumashow tichikikwa tichizobhadharwa. Kiki 1 inoita $50. Okay. Tichitaurirana plus nobva noti ndalenda sei mulendero.